Vadikane, tinokuchingamidzai zvakare pane rimwe vhiki nenyaya yedu iya yatakasiya yakarembera. Aiwa, pada paive nevamwe watanga singatandadzane navo. Regai ndivape mukana zvakare wekuti vazvisume kwatiri kuti ndavanane vanobata sei. Asi tichiri panyaya yedu imwe chete iyoyo, kuti vari muwanano vanonyeyana here, vanorevana here, vanodanana vanorevana here, kana vanyeyana chikonzero chacho ndechei, zvinobatsirei. Ndotanga aiwa, zvigai svondo rinonditange nekunoko kuti mutipei kuti ndanani nezvamunoita. Totenda amai nemukana ndichikwazisa kunyange ruzhinji rwese reZimbabwe nekutitsigira uye nekutiteerera zvinhu zvinokosha. Ini zita ndinoitwa Tanaka Mutangandebvu Nyati, ndiriyo mwana wechikoro kumayunivhesiti uku uye ndinotungamirira boka revechidiki vanoita zvemabhizimusi. Tinokutendai nouvepo. Tinokutendai Dr. Chisamba nekutipa mukana wakadai. Ini vadiwa vateereri vatariri, ndinoitwa Elizabeth Chiguvari, ndinoshanda nevechidiki, ndinoshanda naivo vari muwanano. Tiri together as one. Tinokutendai. Makadii Zimbabwe, ndinogamuchirai pachirongwa. Zita rangu ndiri Tariro Malvin Kamumvuri, ndiri muzvina bhizinesi zvekare ndichishanda nevari muwanano. Tinokutendai chaizvo. Kana muchishanda nevari muwanano tiri kushanda nenyika, asi ndiri kuona kunge muri kumhoresa muchiita katsvete. Muri kungomhoresa vari muZimbabwe, nokuti kana tigere pano tigere panyika yose. Nevari kunze kwenyika tinokumhoresai, tinokuchingamidzai, tigokutendai nokuteedza nyaya dzedu. Svondo rakapera takasiya nyaya yedu yakarembera, tichishaya kuti chikonzero chaicho chii, zvingapedze chaizvo ndezvipi. Mai Chigovera. Chokwadi Mai Chisamba, maita zvenyu. Ini ndinoona sokuti chingapedze makuhwa aya nekurevana aya kuita ushamwari imi vaviri pachenyu. Nokuti hamuri kuona kuti munhu ari kunoreva munhu nemunhu waari kufunga kuti ndiye ari pedyo neni, anogona kundinzwisisa, anogona kunyatsonditeerera. Saka imi vaviri mamadii kuteererana, mamadii kuva neushamwari wokuti mukwanise kuyanana mutaurirane zvinhu zvinonetsa zvinowanika mudzimba. Asi zvinhu zvose zvinotauriranwa mowirirana, moonesana, wobvuma pawakanganisa, woonesa umwe wako. Mashoko akanaka, kunze ushamwari ndohuri kushaika. Saka pachikamu chino isusu tiri kuti mukaita ushamwari hwehochekoche, ndinogarawo pamuenzaniso wokuti vamwe vanhu vasiri veganda redu iri, musi chaiwo wewanano munotoona achifamba muchechi achisandudzira wheelchair achinochata nemumwe ane mitezo isina kuringana. Asi chaari kuziva apa kuti uyu kana bonde hapana, uyu kana chimwe chinhu hapana, asi ushamwari ndo hwandatsvaga apa. Ndo hwatiri kudaiwo kuti mukawana ushamwari hwehochekoche hapana anobuda. Unowanika here mazuva ano? Nokuti svondo rakapera wakambotaura kuti aiwa, vanhu vari kurorerana zvikonzero zvisirizo. Ari kuda mota, ari kuda mari, ari kuda zvakawanda-wanda, akasvikozvishaya. Baba vatoo nezita. Hanzi ndipombi yadono. Ushamwari uyu hunowanika. Ukange watsvaga ushamwari uyu nenzira dzakanaka uye panzvimbo dzakanaka, iwewe uine pfungwa dzakanaka. Ndichireva kudai Dr. ndinoti nini, ushamwari hunowakwa nenzira dzakasiyana-siyana uye unofanira kutarisa zvinhu zvinokosha kuti uwake ushamwari. Zvinhu izvi ndizvo zvinoumbiridza usamwari hwakasimba, nekuti sezvamambotaura kuti wanano ndeupenyu hwese. Saka hausi kutarisa kuti wamuda nhasi nekuti ndimaneja, basa rinofuma rakapera, wozodii mangwana. So uri kutarisa zvinhu pachirungu vanoti zviri natural, zviripo zvinorarama nekusingaperi. Wada munhu, wada kushamwadzana naye nekuti ndiye, kwete nekuti anei, anogara kupi, awanei. Ndichitaura kudaro ndinoti kune zvinhu zvakakosha paushamwari, zvokuti uri kutarisa iwewe kuti wada hunhu here, wamuda zvaari here. Izvozvozvo ndizvo zvinoita kuti ushamwari uyu huwanike. Saka unotsvaga waunopindirana naye panyaya dzenyu dzinopindirana, zvamunotenda mazviri zvinopindirana, pada maybe pfungwa dzenyu dzeramangwana dzinopindirana. Ndo zvinhu zvinonokusanganisai, unenge uchimaka sokuti apa tinopindirana, apa tinopindirana. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi kana mutsvagana muwanano, tsvagai zvamunopindirana, nekuti wanano haisi bheji yeupenyu yekuti ndakambororwa kana ndakarorwa.
isi tiri kutsvaga mufaro kana kuti ndiri kudanana takambodanana, isi tiri kuti tsvagai mufaro mazviri. Kana zvashaya mufaro zvareruka. Unoiona sei Tariro? Ini maonero angu maichisamba ndinodzoka mutsika dzatingati dzechikristu kuti wanano haina kutangwa nemunhu, wanano yakatangwa naMwari pachezvavo. Saka dzimweni dzenguva tinogona tisinatso kuwana kunzwisisa pamusoro pechinhu chatiri kupinda machiri. Pekutotanga chaipo iwe pachezvako iwe usadunga munhu, unofanira kunge uchizvinzwisisa zvakakwana. Usiri munhu anoda kutsvaga kukwana mune mumwe munhu kana kuti mune zvimwe zvinhu. Saka kana mukasangana muri vanhu vakakwana mavari, munoumba chinhu chinomuka chakasimba, chisiri chekuti mumwe ari kuda kuvimba nemumwe ari kuda kuzadziswa nemumwe, ari topinda muwanano kuno kuti awane kuzara mairi. Saka wanano haina chiri mairi, wanano haina chainogona kutipa. Isu tisinogona kuuya tichiisa zvinhu muwanano yedu. Saka wanano inove quality kuti mhando yewanano inoumbwa ine kuzara maererano nezvatinoisa mairi isu pachezvedu vaviri vasangana. Mashoko makukutu vadiwa Tariri nevateereri, kunzi kana muchipinda muwanano muri kuenda paruware, hapana chiripo, hanzi zvamuchaisa imimi muwanano ndizvo zvamunokohwa, ndo zvamuchadya, ndo zvichakupai matambudziko, ndo zvichakupai mafaro. Saka kana muchipinda muwanano zivai kuti hakuna chakanyanya chekutarisira, makatarisira upenyu chete. Chinovimbiswa newanano induramo, upenyu, kuti iwe uri mupenyu, wauri kuroorana naye mupenyu, zvimwe zvese munozoisa imomo. Asi kana tadzoka kuchikamu chinotevera, ndinoda kuti ndizive kuti sei vanhu veukama dzimwe nguva vayananisi, kunyange iwo shamwari dzinonopiwa zvinyeyo izvozvo dzinozogona kupa munhu mashoko akanaka, abuda. Sei tichida kurapa zvaputsika? Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadiwa Tariri nevateereri, tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yekuti vanodanana vanonyeyana zvaita seiko, kutsvaga rubatsiro here, kutsvaga kuda kudiwa here, nekuti kazhinji vanhu vese vanenge vaine divi ravo. Tanaka, munhu akaona mukadzi ane divi remukadzi, akaona murume ane divi remurume. Saka tochiti vanhu vari muwanano vanonyepa here kana votanga zvinyeyo? Toti pane zvakambotaurwa naTare muzvikamu zvatakamboita mashuromo, achiti vanhu vakutsvaga mbiri. Kunyange amachigwaro akazvitaura kuti vanhu vakutsvaga mbiri nekuda kutoshambadza nyaya idzi kuti ruzhinji runge ruri kusaidi kwake, rimusimbise iye anzi ndiye mutsvene. So kwane mapazi edande mutanda ari kushandiswa, vane Facebook, vane Instagram, masaisayo. Zvimwe zvacho ukati vanhu vakawanda vanokutevera zvinokupa mari. So vamwe vakutoiwana senzira yekuti vatowane mari pazviri, vachiita mabhodo, vachiondonga kunyange wanano dzevamwe, nekuti ivo vari kuisa pamasaisai nyaya dzisingavaki. Uye apart from kutsvaga mbiri, vari kutoona sekunge miono inoiswa nevanhu pai pamasaisai vachinge vachipindurawo nyaya anenge vaisa, vamwe vanobva vashandisa miono iyaya manje kuti achinoiisa muwanano make, zvinova zvisingashandi. Ndinombonzwa umwe munyananisa anowanza kutaura kuti wanano hadzimbofanani, dzakatosiyana, dzinosiyana. Saka pfungwa dzinoshanda zvinoshanda muwanano yangu hazvinoshandi muwanano yamukomatari. Kunyange tese tine madzimai pada maybe mapatya chaiwo, asi wanano dzedu hadzifanani. Saka ndinoona kunge ndo pari kuzotadza kushanda zviya zvekuti wanyeya mumwe wako. Uye ndinotoyambira kune vanonyeya vamwe wavo kuti itsika kaipa, nekuti wauri kunyeya naye kazhinji kacho haakupe zvinowaka, anokudza kuti buda. Ndinoona wanano dzedu dzevechidiki dzaizvezvi dzimwe dzacho dzinenge dzekuti tinge tizopinda muwanano yekubvisira iya, vazhinji vacho vanonzi
iwe anokunetsa sei asina kubvisa mari, buda. Wabuda uzonzi but iwe waifanira kushinga. Zvinotodima. Zvino vanhu vanozongorega zvaputsika, handiti muri kuzviona. Saka isusu tiri kuti mukati meupenyu umu tinogara pamienzaniso wekuti pane kaundega. Ndikabwereka izwi rechirungu kanonzi uniqueness. Kaundega kauinako iwewe ikako. Munhu wese ane kaundega kake. Saka kana iwewe waenda wanozviyanika, wareva mumwe wako, ndosaka muchiona mazuva ano kuti vanhu vakangoti akafuratira nekuti hamusi kusiya nzvimbo yekuti vayananisi vakunamatidzei, kana kuzvisiyira nzvimbo yekuti muzvibatanidze, nekuti muri kubva mati fumu motaura se. Kana vazhinji vachinyepa kazhinji, ndiri kuuya kwauri Elizabeth, zvatiri kutaura panapa ndezvekuti munhu anononyeyaka, wataura namai vako, wataura nababa wako, wataura namukoma wako, ndo vanhu vako ivavo vanofanira kunge vachikubatsira, but dzimwe nguva havazogona kukubatsira nenzira yei. Chokwadi Maichisamba, chinoita kuti nyaya yako yawaenda nayo isabatsirike inyaya yekuti sezvatambotaura mumashure umu kuti munhu kana achinotaura nyaya yake, iye divi rake repaakatadza haaritauri, anongotaura zvakashata zvikuitwa nauyu, ende anouya aine yatinoti flavor iya yekuti zvinhu zvacho zvisandudzire kwari iye kuti inini ndiri kutadzirwa, inini ndiri ndiri kunzwaiwo. Saka chokwadi vanonzwa vacho vanotoona kuti saka wakagarirei kana uchibatwa wachidaro. Saka munhu anoenda akanotora kudire kuti inini ndiri kutadzirwa, asi vanhu vanogara vachitaura vanoti iwewo pauri kuti iye izvi zvitatu zvakanongedzera iwewe, ndizvozvo pauri kuti iye ari kudai ibva waziva zvitatu zviri kuti ko iwe uri kumboitaiwo. Saka munhu arida kubatsirikana, enda nomwe wako iye otaurawo pauri kukanganisa kuti munoona ka nyaya ichizodaika, iye akanga adaiso ndo zvakazoita kuti ndidaiso, but iwe kana wangonotaura uri wega wataura divi rimwe chete. Saka ava vanototora divi rawangonzwa iroro nokuti ndo ravanzwa iroro. Ndizvozvo noti vamwe vanoti kana vatora divi iroro vopenga naro, ndosaka tizosvika pekunyara. Kana tazoziva chokwadi chaicho tinosvika pekunyara. Ndiri kuuya kwauri Tariro. Ko iye munhu kana auya kuzokuudza achinyeya mumwe wako, sei achibva akutsindidza kuti usazozviburitsa? Ari kutsvaga rubatsiro ka? Rubatsiro harubve kudivi rimwe chete ka? Muwanano mune vanhu vaviri, asi auya areva murume wake, auya areva mukadzi wake, musazozvitaura. Saka wambondiudzirei? Maichisamba, ndoda kupindura mubvunzo wamambotanga kubvunza zvekare. Pindura zvako. Wandiri kuona usina kupindurika. Pindura. Chimwe chinoita kuti vanhu vazotadze kugadzirisa vanhu auya achinyeya mumwe wake inyaya iyoyi yekuti tiri kuti isusu wauri kunyeya uyu, ko mangwana mukazofuma makuwirirana, ndazviyanika pachena kuti ndoda kugadzirisa nyaya, imimoso mufuma makuwirirana. Kazhinji zvinoitika kuti iwe wanga uchinetsikana nenyaya iyi, mangwana maakuwirirana, ini ndosara ndaapape manje. Ndizvozvo. Unenge watova muvengi. Saka vakuudze chokwadi ukaenda uchinonyeya mumwe wako, unofanira kutozviziya kuti iwe waenda uchinonyeya hausi kutsvaga chokwadi, haumbochiwani. Chauchachotsvaga chaicho pamwe kungotsvagawo munhu anokuteerera achinzwa, pangoturawo mutoro wauinawo, asi chokwadi chaicho uyezve nemasolutions kana kuti mhinduro chaidzo kumibvunzo yako haumbofa wakadziwana. Zvaunofanira kuti uite ndezvekuti iwewe pachezvako kana wafunga kuti une kwaunoda kuenda kuti unobatsirwa, endai muri vaviri. Kana iri dambudziko zvataura namachigwari rechokwadi chaizvo muchirevesa zviri genuine kuti aiwa toda kubatsirikana, tasangana nedambudziko tiri vaviri, toda kubatsirikana, toda kuona kuti inini pamwe kudivi rangu ndo rakanaka, pamwe divi remumwe wangu ndo rakaipa, ngatichienda tinogara pasi tese nemunhu iyeye otibatsira tese, kunyange vanozvipepeta ndozvavanokurudzira izvozvo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naTariro kuti ngatiendei tiri vaviri, asi ongoro netsvakiridzo iri kutarisawo kuti kune vamwe vane musoro wakaoma, kunzi kuenda kupi? Handiendei enda zvako wega, handiendei kundoita chii? Nokuti vamwe vane umbimbi ndogaka. Asi isusu tiri kukurudzira pachikamu chino kuti kana uine mumwe mudikani ane umbimbi ndoga akakuudza kuti handiendeiko, handina basa navo, asi iwe uburitsa chokwadi, ndiri kunotaura namai Chigovari, ndiri kunotaura naTariro, ndiri kunotaura naTanaka, ngavazive kwawaenda, kwete kuti kana nyaya yazoti hamuchaziva kuti zvino makuita kunge hapana chamuri kuziva. Taurira mumwe wako chokwadi kuti zvamaramba, inini ndiri kuona kuti ndasvika pandinoda kuzorodza mweya wangu, kuzorodza mwoyo wangu, ndakunotaura nangana.
Aiwa vadikani, ngatisanganei mukamu chinotevera. Vadikani, tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu. Tichiri munyaya yedu yakaoma, asi tiri kuedza nepatinapo kufamba napo kuti kana muri muwanano sei muchirevana naye, muchiita makuhwa, kunyeyana. Kana muri mudiwa nemudiwa, sei muchirevana. Nyaya yedu pano tinoirova kunzungu nekunyimo. Handi vakadzi chete vanonyeya, handi varume chete vanonyeya, munhu ndiye anonyeya. Kana tati munhu anonyeya tikureva vanhu vese. Takuda kutaura mashoko aye ekupedzesera. Topeta sei chirongwa tanaka? Zoitwa sei nyaya iyi? Haina utano hwepfungwa, haina utano chaiwo pauzima. Zoitwa sei? Ndotenda Dr. Mai kuti vanhu kana vakupinda muwanano, kana vanhu vachinge vachishamwaridzana, ndinoda kuti kuruzhinji rweZimbabwe vanhu ngavaite nemazviro kwazvo, ngavarevese, varegedze kutaimirana, nekuti zvinoita wanano uye zvinoita kugarisana chokwadi chinozongobuda. Mabudiro achinozoita ndicho chinozoratidzira nenzira idzi dzekurevana. Kwatiri isu dzinozongotiratidza kuti imi hamuna kunyatsa kubvera madanana uye hamuna kuvamba zvakanaka. Ndo mamwe atinoti results pachirungu ekutanga wanano yenyu musina zvakanyatsa kutedzera nzira dzakakwana, musina kutedzera nzira dzinotarisirwa, musina kukoshesa zvinhu zvinokosha. Nekuti vanodanana chaivo vakavamba wanano zvakanaka, izvi havaite izvi, vanoziva nzira dzekutotaura nadzo, vanoziva kuti zvinhu zvinofamba sei. Ndichida kuti uye zvakare vanhu ngavazive nzira dzakanaka dzekushandisa uye dzekufambisa mashoko. Ngavazive kuti isu tiri vanhu vechitema, tine tsika nemagariro atinoita. Vana tete vakange variko uye variko ende vachagara variko, ende basa ravo rinofanira kungoitwa iro sebasa ravo sana tete. Vana sekuru nambuya zvichingoriko. Zvechirungu izvi ndinoshamisika vadada zvechirungu, nekuti vechirungu havaiti zvechitema. Saka wai isu tichida kuita zvechirungu? Ndizvozvo, nokuti isusu takapambwa. Iyo ndogona kukupindura. Hanzi sei tichida kuita zvechirungu? Isi tinoda kuita zvechirungu nokuti takapambwa. Kakupambwa kaye kanotora nguva, kanotora makore kuti kabude. Nekuti chokwadi chauri kutaura ndechekuti hakuna murungu anomboti ndoda kuita munhu mutema. Kana mukavatarisa kunyanga akagara kuno kuAfrica makore ese, hakuna wamunombonzwa achiti mwana wake anonzi Tanaka. Vashoma kana varipo havazare chanja ichi. Asi chiona isu zvatinoita mukutsvaga chirungu. Mune vana vanonzi ana Dragon, hanzi ndere Easter rechirungu. Handiti muri kuziona? Kutsvaga chirungu. Saka isusu tiri kuti pavanhu, kuadiwa tariri nevatereri, vana tete sezvataurwa naTanaka, havasi kungokuperekedza chete kana waroorwa. Vana sekuru nanambuya havasi kungoita kunzanzi kwanga kuine bachelor's party kungouya ipapo. Vanhu vanofanira kukubata ruoko munzira yako youpenyu, muwanano yako. Topeta tichiti kudii? Maita yenyu maichisamba. Vadiwa vatariri, mashoko andinokusiyirai ndeyekuti makuhwa anoputsa musha. Handina pandakamboona makuhwa paanovaka. Kana muchida kubatsirwa, endai munobatsirwa muri pamwe chete. Kana mumwe wako aita umbimbi-ndoga wokuti haadi kubatsirika, zviri nani, ingati nemakereke, endai munonamata, muturire kumuridzi wemunhu. Ukaona kuti munhu haasi kushanduka, zvaari kuita izvi handisi kuzvifarira, handizvigoni, kune muridzi wemunhu akagadzira munhu, ndiye anogona kushandura chete munhu. Kumwe munhu haagone kumushandura. Saka kungonamata woturira nyaya dzako kuna Mwari. Izvozvo zvinogona kutibatsira. Mashoko makukuta ari kutaurwa kunzi ukanamata muzvokwadi. Nekuti kazhinji kana vanhu vachinamata vanenge vazvipa ansa kuti ndiri kunamata kuti apuse uyu anyanya kuchenjera uyu, kana kuti ndiri kunamata kuti adai. Zvino mukaenda pamberi paMwari muchiudza Mwari mhinduro dzamuinadzo, pada munotaura zvakasiyana. Saka mashoko akanaka ataurwa kuti imimi ingotaurai kune muridzi weupenyu, nekuti pada hausi kuvimba namufundisi, pada hausi kuvimba nehama dzako, pada hausi kuvimba neshamwari dzako, asi munamato unopinda pakavandika. Unogona kunamatira kana mhandu yako, unogona kunamatira namhandu yako, utozonzwa mumwe musi wako kutoti makadiko nama Gibson makadiko, utoshamiswa kuti muri kureva ini. Handiti nekuti Mwari vane masimba. Topeta sei tariro? Ndinoona maichisamba kuti tikapeta tichidai so, ngatizivei kwazvakatangira, todzokera kwazvakatangira.
sezvataura naTanaka kuti matangiro atinoita anoda kuti adzoke pahwaro hwematangiro wazvinofanira kuitwa, nekuti zvinonzi vaviri vachava nyama imwe. Kana muri nyama imwe inganoreva ruoko runganoreva gumbo? Kwete. Hazvigoneki. Saka chatiri kuda kutsvaga humwe hwechinhu chimwe chete chatiri kureva ichi. Kuti humwe ihwohwo husvikike, panoda kubvisa umbimbi ndoga nekuzvikudza kwekufunga kuti pane mumwe mukuru kupfuura mumwe. Pakati pehumwe hwenyu muri vaviri hapana mukuru hapana mudiki. Panoda kuzvininipisa. Wanano inoda kuzvininipisa kwakadzama. Ndo chinhu chekutanga chandakadzidza ini pachezvangu kuti chinokuninipa kana ukasazvininipisa, chinokuninipisa icho chega, nekuti haigoneke, hauzoisumudzi kunyepa. Kunyange ukafunga kuti uri mbimbi ndoga rakadini, uri rume unozvigona, uri humburukwa yerume, hauna chinokugona. Kana papa wanano hapachada izvozvo, nekuti wanano inoda kudaidza pakadzikadzika pemwoyo pako, ende inokukuwadza futi ipapo kana uchinge wazvitadza. Saka ndiri kungopa chenjedzo kune vanhu vanopinda muwanano vasina kugadzirira zvakakwana, vasina magumo ayo akakwana, nekuti zvainokutora kubva pakadzikadzika ichakukuwadza futi kubva ipapo. Saka gara warangarira. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwayo. Wanano kana kunyatsodanana ikoko kune zviga, kune zviga zvazvo zvazvinodana, nekuti iyo wanano inokupetaka. Ndosaka isingagoneke kuita wega, nekuti kana waizvigona wakagopindirei mazviri, wakagodananira neno. Tinokurudzira chaizvo kana yatingati pachirungu self love, kakuzvida, kwete kekutsvinyira vamwe vanhu, kakuzvida kekuzvichengetedza kuti ndiri kurwara, regai ndinwe mapiritsi, ndiri kurwara, regai ndiende kuna chiremba, ganda rangu rasviba, regai ndishambe, ndipfeke, nditi zvakadidi. Izvozvo zvinogoneka. Asi kana wasarudza wanano, wabvuma, ndinogara pamuenzaniso wekuti kupinda muwanano kubvuma kuitiswa. Kubvuma kuitiswa. Tikatora izwi rechirungu, kubvuma kukompromaizwa. Unotopinda uchiziva kuti hazvisisi jokira, harisisiri rangu ndega, rinenge raajoki revanhu vaviri. Asi isusu tiri kukurukura nemi, tiri kutaura pano zvanga zvitaurwa pano, kuti nyaya yekureva murume wako, nyaya yekureva mukadzi wako, musikana wako kana mukomana wako handi nyaya yakanaka. Nekuti kazhinji vanhu handi vadiki vanoti vakamboonana havashayani. Dzimwe nguva kana mazodzokerana, zvimwe zvamunenge mambotaura zvinogona kusakuitirai zvakanaka. Vadiwa, munongozviziva vadiwa tariri nevateereri, kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show, chiringa zuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi regai nditende vadare vari pano vatyaira chirongwa zvakanaka. Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Kune mhando dzakasiyana siyana mazuva ano dzekuridza nekunyorera. Regai ndipe kutenda kwakaperera kuna Tariro, kuna Elizabeth nekuna Tanaka. Ndinokutendai zvikuru. Ndinovimba kuti mucharamba muchingouya kana tichinge takudanai kuti tibatsirana nemhando yemabasa enyu ariko. Vadiwa tariri, chiringa zuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadii kusangana zvakare pane mumwe mukana svondo rinouya. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.